mastreets esocial media ema ndinosuwira ndichiona nyaya dziri kufamba sei pane nyaya yanga ichinetsa vazukuru nyaya yemadzimai nezvipfekwa adi <laughs> henyaya okay. yemadzimai nezvipeko yandooda ndinge ndiri ndinotaurawo ndichikuzivisai kutiwo zvivi zvataugwa nehurumende anditi seuchiteerera kana unga sati wasubscribe pasant tv ndo panenyaya dzinopisa subscribe tenaonnotfication bell kuit pega pega patinowinza nyaya dzichipisa pega pega patinowinza nyaya dzichipisa yoll benotified anditi ehe vazukuru usashupike kana uri kure uri kunze uchida munhu wekutuma anditi uchida chero kwaunoda utuma munhu e, muno muzimbabwe even izvezvi panguva isiri utenderwa vanhu kufamba aiwa sekuru aripo anditi e, tobatsirana azukuru musapine maproblem sekuru wenyu ariko kuzimbabwe ndounonzi <laughs> ukama hwachona zukuruanditi e, munongobata sekuru panhamba dziri papa totaurirana heni ita zvinoda kuitwa iwo tova nepeece of mind uri kuvahuri anditi ehe ndichiita kuti zvikudii zvii kufamba here riht nyaya yandauya nayo e, nyaya iri kuceculate social media platforms nyaya iri kunzi zvoni madzimai akabhaniwa kupfeka matrausi nemaminskats ah, im ingaite nyika iyoyo <laughs> ingaite nyika iyoyo inoramidzwa vanhu kupfeka freedom yekupfeka zvaanoda haingaite nyika wazukuru kutaurra nachokwadi ndabva ndatsaga information ndikabva ndangova simon kaya moya vanova spokesperson wezanupf w they are saying they are distancing themselves from uh, information iyoyo uh, iri kunzi zanup f iiyaisa mutemo wekuti madzimai avachapeke matras nemaminst vari kuti aiwa tizvizive hameneti ndiano akauya nazvo mazimbabwen mazimbabwen msadaro munopa vanhustresunopa vanhustres nuti amainst bo nematrous bo aroonakuti madzimai yedu sai sei samatime rikusvika pekaivazukuru hapanapo zvekuti vanhu varuma vari kudidi zvichengetedzi handiti mbuya maka vanziwva kuti vakachengetedza chii chako e kwete kuda kungoti pese pese vakadzi aiwa iteise zvinoita sekuru kuti sekuru kana vane mudzimai kana vane gerfrend kana vazoita chi vanengotimira neumwe chete dzimwe <laughs> dzese dzoita hanzvadzi aditi mkadzi dzimwe dzoita adzochi havadzihavadziiyengeagaekasaziabasa ua so neo wako mdzimai ari kumbaendega mkadzi vamwezamrod hanzvadzi zakoyango vakasamaaadiafaniakuatadise fom seuru hanzi nezanpf hatizizivi zvamurikuudzanafrom angozn the only zimbabwen agotchiticich